Rugare vana vamwari. Rugare vana vamwari. Mayuti oye. Gweru oye. Mashingo oye. Zvishavane oye. Harare oye. Vanzinotaura ndiani? Ndatozviita deliberately. So what? Those are the people who are going to be able to get the same thing. They are going to be able to get the same thing. They are going to be able to get the same thing. They are going to be able to Hallelujah! In a spiritual journey with Mutuma St John. Alright. Hallelujah! Gorerese asimwero amusiya kwapi. That's why uchona kuti vanhu achibva kugomo vanobva vane my expectations. Because mukaenda kugomo munoti kunanamatirei. Unobva wati nini? Ndoda kunanamatira kurorwa, ndoda kunanamatira success in whatever I'm doing. Obva waita 3 days. Hapana atataura newe usati wakwira mugomo. Wainina vanhu vekutaura. Magadi sist. Uchiva kugomo 3, 4 days, 5 days, weeks, no talk. Unobvota kubvunza kuti. Saka was it a good move going kugomo? Because actually my clients, those clients are asese anotenga, but they still remain clients. My clients are achanoka padho. Asi ndakaenda kunokuva. Ndiri mugomo ndichitukirira kwazvo kuti iko kutuka mweya kai usati waumba strong ground kwakaipa because kana yaku kutevera ichibva kugomo inotonotorawo mimwe yekugomo kuti dzindane newe arere arere amen uri kubabata here uri kubabata here kwakurudzirwenyu imini kuna atete hwani vari kunetsa vari kucha mweya asi ukaenda kugomo kuna anatete vamwe vakatosiiwa nekungotsvuku vamwe vakasiiwa nekusalvation vamwe vakasiiwa nekuroma asi vakavasiya kugomo iwo bvoenda unotaurira atete vako mumwe chete vanoti veroma ndinzwireiwo vejohn masoe ndinzwireiwo imongotsvuku munobva mapisa a nditaurirei Hallelujah. Kuna endwa asi kuna mata imonyaya. Hallelujah. Amen.
kuchechi kunoendwa asi kunamata yato imo exercise. Hallelujah, hallelujah. Ndakanga ndichitaura zuro kuti unoona kuti chi dai vanhu vaigara kuchechi kunamata kungadai kusinga netse because every day the languages itai zvakanaka. But we are given 2 hours to go church. We are given all the rest of the time to live kuma problems. That's why kuna mata kuchita sekusina basa because hatigare ku church. Tinoenda ku church. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Yes. Tuma kuti nemanetsera unoita dai waigara ku church. Unoiwana kupi nguva yacho? Handiona dambudziko riri kumukomana. Uri kunetswa nezvigere pauri. Uri kubabata. Uri kunetswa nezvigere pauri because dambudziko rese riri mumunhu rinotangira kumusoro rozodzika kuzvinhu zvese panyika. Dzoka rinotangira kumusoro rinotambudza zviri panyika. Uchiona munhu achidai kukura kunge mombe kudaizvo hazvina kumbotangira kugumbo. Musoro. Wakaona musoro wakatakuriswa zvinhu zvishoma nekuti ndokune sikopi dzese. Asi wakatakuriswa maziso. Maziso ano injinia. Reaction yekubrain. Brain dzoti chii? Tumira mashoko ese kunzvimbo dzese dziri panyika. Tumira mashoko kunzvimbo dzese dziri panyika. Kune dzimwe nzvimbo dzakasvikwa neshoko asi dzisina kuchechuka kuti shoko rakasvika. Kune dzimwe nzvimbo dzakachechuka zvinhu shoko risina kusvika. Haleluya, haleluya. Uri kukavata zvako. Hadzimirire kusvika kweshoko. Dzakamirira musoro pawakangotaura nokutaura kuti mashoko ngaasvike pasi rose. Sezvatiri kuti pasi rose ngarinamata. Zvanzi neshoko renyu. In a spiritual journey with him, Thomas and John. Ama angure kandi kutaurira. Hove inorarama mumvura asi ichirarama nemweya waMwari. Mwari ndiye anoraramisa hove asi inofanira kunge iri mumvura. Ikaita manyemwe hove yekusvepuka mvura yaenda panyika inofa Mwari ariko. Haleluya, haleluya. Amen. God ariko, you die. Ndiko kusaka uchizoona vanhu vachiti, kosei vanhu vasina kuona rufu rwemwana wangu. Wasiyana chii? Nefishi yakasvepuka mumvura mainofanira kurara mairi Mwari achiiona. Mwari anoti, I will be with you, but uri underwater. Ukangobuda chete, diriko unofa, unorhiwa. Mwari anamhosva nekufa kwako, anonokabudire mvura. Haleluya, haleluya. Amen. Zvino boys zangu, makatoitirwa zvakanaka, izvezvi varume munofanira kusunga mabhandi. Zvamakasungiswa mabhandi, makatoonekwa kuti kugara usina kusunga bhandi, zvinhu zvakawanda zvinganetsa. Saka sunga bhandi. Haleluya, haleluya. Ukaregera kusunga bhandi, your problem is your problem. Uchatambudzika nezvinhu zvakawanda zvichida kudonha because hauna kusunga bhandi. Bibio. Mwari anokuchengeta but uri panzvimbo yaakakutaurira kuti unge uri. Haleluya, haleluya. Amen. Rega ndikutaurire hanzvadzi. Development yemuviri inoreva kukura kwetsapfu mazambu pamwe chete nemaoko kuita mamuscles. But zvinhu izvozvo zvikakura zvikasiya musoro kukura panoita problem. Unogona kungoona tsapfu but brain dzisina tsapfu pane problem. Ndiko kusaka uchiona kuti kana uchifamba unenge uchitigaira wozoridzirwa muridzo nevanhu vasingafanira kukuridzira muridzo. It means you are strong physically but mind you are very weak. Saka ndiri kuda kuti tigadzire somebody who is very strong kumind.
akuwa katete zake kutafune kumabvi. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Amen. Wondere nainonetsa kwazo kuti mupote muchitaura kuti vanhu vasina zvigunwe dai vatenderwa masimpasi. Zvauri kureva uri kutuka munhu because haana kana chigunwe chinopfeka masimpasi. Kufanana kuti titaure munhu akabatwa kare kuti kumwera hadi vanhu vanobatwa. Iye akachanganidzwa kudhara amfungunjika. Hareruya, hareruya. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ah, but Sandina is a man, Jenny. Dinoto Tokura, Pakam Fungunjik. Dimoyochi Tokutipan, Emma Stepi, Oka Sepuka. Yantiruka to Yoko to Braya was just a power in us. Tirukun Zwanana, yes. Tirukun Zwanana. Kare Kareko. Van Wagamo at Chifamba, Vasina. Yembe tatiriko nhasi. Vaya vakanga vane mhapa anovando atango timati yokukafa. Bati tsika dzakanga dziriko. Handina kwandakanzwa kwakawanda kwevanhu vakarepwa. Now because kwane chinorepa chakanga chichimbogara chiri pachena. Ma cases erep awanda. Why? Why? Brain is a moon, Omurume. Ah, this is Shakavik. Anna Swear Avun, what is behind the hidden? Anna Swear Achifugunurabure, Rokusava Chona Pasiraka Kurwa Kurwa, when Wachitaka quality, but one of one gram as sure chairs say Chapas. A passin. That is Tiru Zwana Feruga. Chinonetsa vanoita zvekuchera pasi avagadzire pavanenge vachera vanosiya ivhu rakamwararika everywhere. Hapasi sina land development or correction yezvamakaita kungoparadza chete vozoti takasvika zvedu but hatina kana kuwana chinhu. But what does that mean? Land has been degraded. Hapasi sina. Yes, yes. Kunyika yatigere vanhu vari kurodzwa havachabvunzwa mombe yechimanda because zvinonetsa kuibvunza. Chimanda chakanga chiri chekutaurira munhu kuti ndinokutendai vana baba namai. Makandisvitsa lofu rangu rakaputirwa. Ndiri kudya ndichinanzvira. Hareruya, hareruya. Zvinezvinezvi kana tengesa lofu racho akutotengesa risina purasitiki. Kutakura kuti takatobika nefurawa yekudzokorora. Yes sir. Tiri kutaurira naka. Tichinzwanana. Amen. Tiri kuno kugwera. Regai nditaure kuti pane murume anonzi Pita. Pita wakapinzwa muchitrongo. Kuwe pasi, vanhu vakagadzirira kuti vanhu vanofanira kunge vari pasi, vachiteta mina mato pasi, asi Herod anoronga, pakuronga kwaHerod, akanga akati Peter ndichazomutonga after pasi, but majuzi akati hazviite, munhu uyu ane mhaka ngaatongwe vhini before pasi, ndokumukanda mujeri. Mwari ari kumatenga, akatuma vanhu kuti endai kupasika. Muno namata asi muna matire Peter abude. Regaone zvinoita vanhu vasingatendi. Makamboona here kuti mukanamata muchiti tinoda kunonamatira mweya mutsvene uye. Tiriri mazuva matatu. Wobva wasvika zuva rechipiri. Matatu amakaudzwa asina kukwana. Woti ndini mweya mutsvene ndauya. Yakunzwai. Wonga inaitika ipapo nevakanzwa mazwi matatu. Vanokuti never. Hazvisiri. Takanzwa mazwi matatu, mazwi matatu. Aya tuoya, havachaita. Havachatenda kuti ndomwe yamuchena wavaita sei? Vaikumbira. Regai ndikupei imwe living testimony. Rimwe gore, tichinamata tiri kuwa rendi kapi.
Dakanzi nemweya mutsvene. Ndinoda kuti utsvage munhu auchaita naye mazuva 21 uchirara pasowe 21 unobotsvaga pavanhu varapo. Ndobva ndati ndinoda PSG. Ndoda ndakati munhu wandiri kuda 21 days zvainzi munorara every day for 21 days. Mutungamiri andinoziva kuti takaita mazuva mangari. 2. Takaita 2 days. Semu yamuchene wakati pa 21 days. Wakadzoka ukati 21 days dzenzaira sei? Dzakwana. Dai ndangakanga ndiri inyu anhasi. Ndaisvika ku 21 days. But 21 days dzanga dzakwana in 2 days. Ndokuronga kwaMwari. Saka pari kuda munhu anotenda. Anonzwisisa kutaura kwomweya. Asina nzwisise manhamba apanyika. Haleluya, haleluya. Amen. Kune vanhu vari kurwisa kuti mwamutsvene wakati isu tinofanira kufamba tiine tsvimbo. Handi muri kuzviziva. Mwamutsvene ndomumwe chete wakadzoka wakati tsvimbo hadzichada. Mumwe akati ini ndakatonzi nditenge dziri tu. Saka handizive kuti dofonde itsvimbo here kana kuti munhu akataurirwa nyaya yetsvimbo. Because the same Holy Spirit yakakutaurira yakadzoka ikati change of plans. Takuenda kunotoni vhini tambe tichida kuenda kumhondoro. Ndisu tiri kufamba pamwe chete ndiverengere vhesi yangu. Kuti Matiyefo wangu hofu mukati yoti hasititiko ndakamutuma paEfeso nguva yandakasiya patroya. Kuna kapo uya nayo pakuya kwako. Ndifundidzire kuti uri kuverenga zvandaita. Ndobva ndinzi ndichiti kuteereresa. Tsitsi dzababa. 1 Timothy iwe waverenga wako. Tsitsi dzababa. Chiremera tsitsi. Hapana asingaroorwe kana kuroreka. But mabastop ndo anosiyana. Nemwaka wekutorwa unosiyana. Unogona kukwira bhazi rekuGruwa uchiburukira zvako munotoni. Haurambidzwe nebhazi rinoenda kuGruwa. But iwe ukangokwira bhazi rinoenda kumasvingo asi woida kuenda kunotoni. Unogona kunosvika kumasvingo but kuGruwa hauita sei? Hausviki. Saka imi vazhinji. Imi vazhinji muri kunyengedzwa nokutaura kwemurume. Varume vese vari sviti pakutaura. Ndosaka akanzi murume anoziva zvinhu zvekukuvadza bredi dzanaamai. Zvokuti kana muprofita unobvunza kuti akanyengerwa sei neboora ngoma rakadai so iye achitombooneswa nemweya wamwari kuona mweya wetsvina asi akatadza kuona boora ngoma richiaitoti ndinokukandai pakicheni ipi. Mweya wamwari ndopa unozobuda manje wabviswa unotobuda wabviswa waiswa mukicheni isipo. Mweya wamwari wovhotiri paumire panapa hapasiripo. But akatoenda. Mwana wanyamunhu akaita sei? Aenda. Saka varume they are very cunning. Vakafanana ninyoka yeya yakanyengedza Eva. Nekuti zvayakaita haina kutomboenda kumuridzi wenyaya. Adhamu aitaura namwari but nyoka yakaenda kumukadzi akanga asingatauri namwari. Ndoko yakangonotanga. Ndakakutaurira kune vamwe anamai variko. Handiti kuchenjeresa. Vakasvinukisa. Vekuti vanenge vasiyiwa pamusha. Pane motokari yakafanana neyaPSG. PSG vanenge vachishanda vane motokari iri kubasa pobva pauyawo. Pastor Samanga wasikoti. Ndanga ndichida baba ndanchiti vandipo mota nditakure simendi. Vanoti okay imi ndokuziva imino muri very honest. Vobva vatora makiyi vopa baba Samanga makiyi emota. Baba vasipo. Wotozonzwa baba vachionzi Pierre vakazovati akavapa mota. Makapihwa nani around yacho. Saka kana muchikwanisa kupa mota baba Samanga. Zvingani zvamunogona kuvapa mozondiudza vatomato wapi.
Mota chayano kukura kwa kaita wakashka. Kutu uza mwri zwe mota kutipane muna harukuda mota. Saka ndo itasei. Wakato mpama ki. Ukato zwe mota kutu. Ah. Masa manga waka zwe anda kawapa mota. Saka zingani. Zamaka wapa. Zisati za tauru kwa wasa manga. Zawacha funduka na huu. Ndunga baiti kwa mkano kuziziswa. Verenga efesi yao. One Timothy of 4:12 Mukati. Musoro shoko uripo. Timothy abo akatendeka baba Saramari. Tosi mkana 12 mukati ati. Munhu ngareke kuvapo unosvitsa uduku hwako. Asi uitire vanotenda makwara. Chinzwa imi mive chidiki. Zvanzi munhu ngareke kuvapo anozvidza uduku hwako. Vati unofanira kunge uri qualified. Uduku wako kama uchita zvinhu zvinoshoreka unoshorwa. Hallelujah, hallelujah. Amen. It's a how you present yourself before everybody who can judge you. Unoshoreka ukaisa zvita nenzira kwa verenga chini. Pashoko na pamufambiro. Wangu. Na parudo na pakutenda. Mafambiro edu anofanira kunge achiratidza unhu wamwari seve chidiki. Irimwe shokura mwari roti, andina mutongo, ne mosha, ne majaya, pakutamba kwavo. Ndibate shokanaka. Andina mutongo, ne mosha, pakutamba kwa majaya, ne mandara. Asi. Ziwa kuti mukutamba imu, kukupezea kwa chwa. Ndine mutongo na asho. Aleluya, aleluya. Yes. Apana paka mbonzi, dino kutende ya kusukura maka zamura mwari. Muri pachi pfuwa che mwana wawaridi. Matambire machayaka. Matambire wasikana. Iko zvinezvi ne times dzachinja kudai. Zvanyore kuti mukomana nemusikana. Vari kungofamba vakamonerana sechitrobo but hapana chakaitika. Chekutaurirana kwatinobva. Ndakati kana wakachenjera uchida mwana wangu yaunditaura kuti baba. Ndakumbotora mwana wenyu kuenda kumuri. Nekuti nemvunzo miri anofanira kuti undipindure wozoenda. Kana waenda mune muchinoitei, mune makagara sei, mune muchinoona chii. Because kunogara rinogona kunge risiri dambudziko, asi chamuri kunoona ndochine nyaya. Mamuvhe ari kunoonekwa kure nekumba naamai. Mamuvhe zvipopai zvevanhu. Zvinenge zvisina kusimira. Iko kumakadai tsoko tsoko. Mugozoramba makadai 2 hours makatasana zvenyu. Muchiona madziro achiita zvaakaita. Imi makamira sezvinonzi makanamirwa. Zvikwaita izvozvo. Mwana wakwamai ane anenge akadaro. Ndokunobva tambudziko dzese dzinezenge dzabata kumwana wevanhu. Saka ndiri kuti kumayuta anhasi, sezvataura shoko ramwari, hanzi tive vanhu vakasanduka, vasingazoshorewa nevanhu. Ndiverengere vakorinde 10, 1 vakorinde 10, 13 pavhesi. Ndiri kungoda kuteedza nyaya yetopiki yenyu yamataura yekuti tirege kuzotsauka pagwara. Vakorinde 10, 1 vakorinde 10, vesi ya 13. 1 vakorinde 10, musoro shoko uripo. Tirege kuidza mari sama yuti. 13 yacho mukati yati. Hakuna muitso wakakubata imi. Asi wavanhu wose. Asi mwari wakatendeka. Haangatenderi kuti muitswe kupfuura pamunogona napo. Shoko randanyanya kubatisisa nderekuti tirege kuidza mwari. Iwe ukaenda kudziva rinengwe uchiti mwari anokumiririra zvokwadi anokumiririra uri kumapfupa wadyiwa nengwei. Aleluya, aleluya. Saka takafanirwa kuchenjera kuti tirege kuidza mwari namaitiro edu asi kumberi kwacho kuti mwari kumiedzo yese zvenyu yamunowanana nayo vakomana nevasikana.
Andikupei andisina yakupei solution. Ndokupedzi zvayo. Solution ndo andikupai. Don't go where you are not supposed to go. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Kune mavara ari kusenzeswa mazuva ano echirungu. Anoti sweet na heart. Dine nyaya nawo kwazvo ndine chigumbu nawo. Nekuti ndirikuedza kuatsvaga kuti anorevei sweet heart. Vakomana akamboona heart ndiani. How does it become sweet? Kuti somebody akoswera achiti my sweet heart. Because kuti iwe yako unenge wakaibata maoko uchiti this is sweet. Like lollipop, this is the sweet lollipop. Ko hati yaunoti my sweet heart. Wakaiona akupi yani. Kana vakaita operation hakuna vatatu vatakutanzwa vakati. Hati yata operator rwendo runo yanga iri very sweet. Asi kunobva kutaura manje. Mashoko etsvetsoka. Ekutapura mwoyo womunhu. Kuti sweet heart. Iwo gonyundumba uchinzi ndanzi sweet heart uri sweet here. Chenjera nama mazwi aunodaidzwa nawo. Ukanzi sisi dhori rinokurwadza. Because una nhoroondo yadhori kai. Asi ukanzi sweet heart unofara. Wakaiona kupi sweet heart? Kunofarire chinja usina kuona. Ngati panzvere pamazwi mashoko. Mashoko atiri kudzidziswa nawo. Shoko ramwari rati chenjerai kuedza mwari. Asi ndinokuudzai kuti miedzo yese yamunowirwa nayo ine solution. But musandiedzi. Verenda vhesi yekupedzesera. Isaiah 40, 30 to 31. 30 to 31. Kana waverenga yavo vogara pasi. Mirira Jehovha anowana simba idzva kumiririra ndodambudziko riripo. Kumiririra inonzi waiting patiently. Ndonyaya iri kunetsa yekuti munhu haakwanise kumira for whatever time uchinzi mirira chako chiri kuuya. Iwo unofungidzira kuti uri kusaririra. Kumhoreswa nevanhu vakawanda harisi rombo. Kusataurwa newe hausi munyama. Mwari ari kugadzira pane zvimwe zvekuti unongotaurwa newe everyday pane vanhu vasina nebasa rese. Saka Mwari anoanina kubvisa pauri zvo. Don't ramba wakadaro kuti urambe uri right. Kwete vamwe vanenge vachingotaurwa navo veve. Ndakanzwa mumwe mutauro aitaura kuti nyama yakaora ndo inoninwa nenhunzi. Andiri kuvabata. Chinokoka nhunzi kuora. Chinokoka vari kutaura neve vakawanda. Huipi? Huri pauri. Handina kuti usazoti ndati wakaora. Ungati ndingotaura kuti chii? Huipi? Asi teerera nyaya yandiri kutaura. Iwewe kana wananzi mirira, mirira. Hapana anofanira kukumanikidza kuti iwewe enda uchiroorwa. Hapana anouya nemari yekuti ndine mari yekuti enda uroore. Kana auya enda ndiye ari kubvisa. Ngaanoroora munhu waari kuda. Iwe wakamirira ndi? Ngaanoroora munhu waari kuda. Kuno kuchechi ndokwandakaona kune vanhu vanopora ibvunzana. Yes, brother, Tim Kudze. Makadi, hamusati maroora. Ndomubvunzo unobvunzwa munhu asati ambobvunzwa kuti mabasa ari kufamba sei. Hausati waroora. Ndofanira kuroorani. Kana kuti akaroorwa, anonzi, kwazuva eka mai samanga, mane vana vangani. What does that mean? Imimi munoda kumaneja namba yevana anofanira kuitwa kurudzirwa kwedu kuti mugozofamba michiti newowo wakakurumidzawo futi wati une 5 kudhara akasaita uchiri kuitei. Saka munhu haaite kupota uchiteerera zvaanoda nokubvunza. Iwe zviraramire semunhu usapushwe nemunhu. Ukaona munhu anongoti
wakaroorwa here iwe usiri pangu ya kuroorwa iti ehe wofu wakumanya yacho mani wana wangani vohati ten kuti nyayacho ite sei ipere aleluya aleluya chiriku unzwana na elewa na mwari anzwa shokora mwari ngati mwari ngakuzwe mwari ngakuzwe chipa kuno kugweru chipa kuno kugweru takuno siya katika kangwa aka takuno siya katika kangwa aka nonga nonga na zvisiri zvangu nonga nonga na zvisiri zvangu haku nonga nonga na zvisiri vangu haku nonga nonga na zvisiri mwari akosangana na ni kuti mwari akosangana na ni panguva yakafanira panguva yakafanira mwari akuitire zvakanaka.